Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Ladies and gentlemen, wamuri kuona pa screen apo anonzi Linda Masarira. Maripots ari kutaura kuti awanikwa akafa nhasi musi weSunday 24 May 2026. Chikonzero chamuuraya hachisati chakuzivikanwa. Kana taanacho chikonzero ichi tichakuzivisai kuti chii chakaitika. But sezvamunoziva kuti panofa munhu hapashayikwe muroi. Pane nyaya dzakawanda dzatotanga kubuda ende vanhu vari kupemberera kufa kwavo. Mawani zvekutodaro. Ndopapo patinoti sapotai zvenyu ZANU-PF, tengesai henyu struggle, itai zvamunenge muchiita, but zivai kuti pamuchafa ndozvichasara zvichiita vanhu. Ndoda kuti ndozokuverengerai macomments, ndoda kuti ndozokuratidzai zviri kutaurwa nevanhu, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. But zvisinei, regai tifambire mberi nenyaya dzedu idzi handitika. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. The name of the platform is 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, turn your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepano, ndoda ngokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, hanzi last week musi weMonday Sisi Linda vakaposta post iyo iri apo iyo. I did not post this. I was in hospital. Someone must be messing with my phone. Amenoti chichanga chiripo post racho ndaritsvaga ndarishaya rinenge ranga rabviswa here. But ndozvamuri kuona izvo vari kuti havasiri ivo vakazviposta. Pana akaita sei akazviposta ari kutamba nefoni yake, aitamba nefoni yavo. But mashoko ari kubuda muvanhu, imboona iwo mashoko ari kutaurwa nevanhu ava akasiyana siyana. Akomana, zvinhu zvakaoma izvi, mawani zvekutodaro. Ini nangu personally Linda ndandisingamuzive the struggle yaakapindana nayo nekutengesa vanhu. I wasn't following politics zvekudaro mazuva acho iyayo, but ndiri kungoona macomments kubva kune vanhu. Zvikanzi wafa wanaka, wasiya Zimbabwe yacho iri mumadhaga, hamba. Ndozviri kutaurwa izvi. Ende mukoma Jacob Ngarivhume vaisa futi tsamba vachitaura kuti takamutsigira uyu, tikamusapota uyu, but akatitengesa. She betrayed us. Ameno kuti ndo here zvamuda kuzorangarirwa nazvo kana mazorora kana matisiya. Let's read this. Zvikanzi naJacob Ngarivhume, sadly I have no tears to shed for Linda. Handina kana musodzi wani zvawo wekubuditsa pana Linda. We stood with her when she was persecuted by ZANU-PF back then. Miss Ngarivhume and I looked after her family when she was in prison. My party, Transform Zimbabwe, supported her in court. In return, when she was released, she joined ZANU-PF and started lying against many of us in the opposition movement. My one eye. When we were organizing the anti-corruption protests of 2020, she pushed to a meeting with me. After I reluctantly agreed, she gave an interview to the Herald, lying through her teeth that I told her that I had received 300,000 US from the European Union, British and Americans.
she dedicated the last half of her life to selling out. Hanzi anochemwa nana Nick Mangwana nana ED uyu. Hanzi mazuva ekupedzisira even paairwara, kurwara kwaaiita, vacho vemusangano ana Nick Mangwana vaisatomutarisa kana kumutumira kana anything. Ndo mashoko ari kutaurwa namukoma Jacob Ngarivhume aya. Ndaenda kuposti yaiswa naNick Mangwana achitaurawo kuti hatarasikirwa negamba. Vanhu vari kupopota zvekutodaro, zvikanzi vageza chaivo vakafa, but hauna chawakataura kana kubata maoko true hero. Nhasi mutengesi afa, ndo wawa kubata maoko. Kuri kutukwa. Kana une BP, une stress, kana uchida zvako kungoseka uchiona macomments, handisi kuti kufa kwemunhu kunosekesa, but ndiri kungotaura zviri kutaurwa nevana veZimbabwe. Vakatsamwa, vane hasha ende havasi kufara. Enda unoona macomments paX yaNick Mangwana. Ndoda kuti ndikuverengere some of the comments futi ari panapa pazimu aiswa nevanhu. Zvikanzi newe kutanga my president with the crying emojis. Zvikanzi une nhamo with the laughing emojis. Zvikanzi may her soul rest in peace. Unfortunately, she died on the wrong side of Zimbabwean history. Yeah. Muri kuona zvandichitaura izvi kuti rovai murwere wenyu wamunenge muchiita, but pakashata. Zvikanzi my condolences. Zvikanzi dzaonekwa. Zvikanzi rest in peace Sisi Linda. Zvikanzi minus one problem. Akomanaka mawana yazvekutodara. Zvikanzi uyu chemai mega. Zvakaoma. Zvikanzi kwasara wekabhareta mawana. Vanhu vari kutaura izvi. Uyo mbadzoka futi zvikanzi minus one problem. Zvikanzi haana basa uyo boss. Zvikanzi beta. Mawana aya. Zvakaoma zviri kutaurwa apa. Enda henyu munozvionera mega. The reason why I read some of these comments ndeyekuti pane vamwe vanhu vari kutengesa, vari kujoina musangano weZANU-PF, vari kuita zvavari kuita. Hatina problem nazvo, but chingoona kuti kana mazofa, zvinonzi wafa wanaka, haana chaachaona, haana chaachaziva. But ndiwo macomments achasara achiswa nevanhu aya. Unozofarawo here kana kuti hama dzako dzinozofarawo here vachiona zvinhu zvakadai so. Amen. Kuti iwe unoti chii nazvo, isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me DJ Holly, kumuri yarasikirwa tinongoti chemai netariro. Ndakadzidziswa kuti you can't kick a man when they are down, when he is down. Tinoda vanenge vakasimba tichiita one on one navo, but zviriko vanhu vakatsamwa ndochokwadi ichocho. Vanhu vakatsamwa. Ndine one lawyer ufani yaJapresa yandaitaura nayo mari mwezuro ichitondudza kuti ini ndakadelita zvemusic zvake zvese, handichamboteerera zvese izvozvozvo. Vanhu vari angry ende vanhu hasha dzavo vari kungodzipedzera kumunhu wese mawani zvekutodaro. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.